Tinokugashira muchirongwa Dark Secrets and Confessions tadzoka zvekare masikati ano nenyaya yemurume akaromba ane nyaya dzakawanda nezvaakaitira n'anga yake. Zvino upenyu hwake hwachinja. Regai tigare tangopinda munyaya yachona. Ini ndiri murume anobata-bata. Mushonga taisazeza nekuti ndakangozvarwa tiri masviri. Urombwa ndiwo hwakatikudza. Baba vedu vaive vakaromba uyezve takarerwa neurombwa. Even vana vemumba medu tese nyaya yeurombwa hachisi secret uyezve ndo nyaya dzedu hatitombovanzirani, asi hama ndidzo dzapera. Aiwa, hama dzapera nekuti chikwambo chedu semhuri chinoda ropa. Ndine n'anga yangu yemakore. Ndingangoti n'anga iyi ndeyemhuri yose. Pose panoitika dambudziko mumhuri medu tinoiudza. Uyezve ini naye takajairana. Zviya zvekuti chose chinoitika kumba kwake ini ndinochizivawo. Panenge zvichiitika kumba kwangu ini ndichimuudzawo. Aiwa, ndiri kuverenga pafoni. N'anga iyi ine vakadzi 10 vakanaka uye vachiri vechidiki. Ini ndakatanga kuchiva wekupedzisira wacho. Taitaura achindiudza matambudziko anosangana nawo, asi chainyanyochema ndechekuti murume wake anowandirwa zvekuzoshaya nguva naye. Kureva kuti dhei rechi10 parinosvika, dzimwe nguva musungu baba vanenge vari busy, kana kuti dzimwe nguva mudzimai wechi10 anenge achitosvika kunguva yemadzimai. Saka nguva hapana. Ini ndakabva ndatoona mukana uyu ndokubva ndatanga kudanana nemudzimai ndikati aiwasve mudzimai upi kaviri ndokupinda kwandakaitawo. Kusvika murume aziva kuti mukadzi wake ane munhu waari kufambidzana naye. Asi haana kuziva kuti ndini. Akakumbira advice kwandiri. Ini ndikamuti mukadzi anorambirwa chipfambi, mudzorere kumusha kwake nekuti achapedzisira akuunzira chirwere. Akabvuma zano rangu, asi ini ndaitoitira kudivi kwangu kuti akarambwa ndobva ndapinda ndotomutora ndomuita second wife yangu. Shuwa akamuramba, hapana chaakamutorera, akamupa gupuro nekuti vane mwana vese kuti agone kuzogona kuchengeta umwana. Ini handina kuzombotambisa mukana ndokubva ndatoita take over, asi handina kuziva kuti n'anga iyi yakanga ichiziva zvaiitika. Mumwe musi ndakati ndakarara ndakaita sendadirwa mvura inopisa muviri wese. Ndakawa kutsva sezviya zvinoita munhu anenge ane herpes. Ndakaenda kuchipatara vakanondiita matest, ose akabuda ari negative, kureva kuti zvandaiwa izvi zvakanga zviri zvechivanhu. Iniwo nekupusa nekusaziva ndakadzokera kun'anga yangu ndikanoiudza zvandakanga ndichiwa, ndokubva yandipa mushonga. Kubva ipapo zvakabva zvadowedzera urwere. Ende musi wandakaenda kun'anga iyi haana kana kumbochinja attitude yake, haana kana kumbondibvunza nezvemudzimai wake. Takangokontinya semawirirano ataiita kare. Now ndiri kudonha nyama ndichifamba, ndikarara pandinosumuka imwe nyama inosara pajira randinenge ndakafuka. Vemhuri vakazofamba kumwe ndopavakaudzwa kuti ndigadzirwe nen'anga yandakatorera mudzimai inoda kuripwa. Dambudziko riripo nderekuti ndakaendako, ndasvikako n'anga iya ikati handina chitema newe, unoda kundiripa nenyaya yei? Handiti ndiwe wakanditi ndirambe mukadzi, ndikaita sezvawakataura. Zvino zvekuti wakazodanana naye, ini handichazvizivi uye handina mhaka nemi. Ndarwadziwa kudemba kufa, asi handisi kufa. Ndaona gehena ndiripo pano pasi. Ndio nyaya yatawana masikati ano. Comment section, bring your chairs, let's sit down. Musiye nyaya mafungiro yenyu munofunga kuti kudini nyaya iyi. Pandaverenga apa vari very proud. He's a very proud person of zvavanoita. Sezvo vataura kuti ivo havambooni anything wrong, vakangokudzawo zveneurombwa from generation to generation. Saka hachisi chinhu chavanosvora kana kuti vanofila bad. Aiwa, hazvisi zvimbovafilisi bad. Uye zvekuti hama dzapera mumusha, aiwa, hazvivafilisi bad zvakare. Ivo chavari kungoda. Uyezve nekuti vakanotora mudzimai wemunhu,
hai havasi kufila beti naizvozvo, ivo vari kungoda kurapiwa zvavo kuti vapore vaendere mberi neupenyu hwavozvo, uyezve nevaone bhebhi ravo ravakatora kun'anga iyo. Asi mubvunzo wangu ndewekuti handiti n'anga dzinoona here? Asi n'anga dzioni, iyi n'anga inoona. Ivo havana kumbozvifungira kuti n'anga inoona. Zvino n'anga yakaona, vakanyangira yeve yaona. Naye baba, mubvunzo wangu ndewekuti imi handiti makanyangi maiziva kuti mumukadzi wen'anga here? Maifunga here kuti n'anga iyi haizozviona? Ini ndichasiyira comment section. Vaya vanoziva kunana sekuru Tashura nani, uyai comment section muzokempa mutaure kuti toita zvekudini. Alright. Chiri kuita kuti ndinge munhu anoita kudai kubva na12 izvezvi time is 3. It's 4, yeah, it's almost 3. Ndawane kurekodha same episode iyoyi. Pamwe pacho na sound yanga ichiita ka 3 I think. Pamwe pacho nawo the video yanga iri bled, saka hey unosvika pakupera simba unozoona kuti apakapa ndasoneta. Asi for the love of vanhu, handiti for the love of community, ndatibodwa ndapromisa kuti tiri kuposta video, saka video inofanira kuuya community ifare. Video yekugoko iya vari busy nayo iri kuuya. Chandachida kutaura ndechekuti kune avo vanoda kuti supportawo kuti tirambe tikipa malights ari on. Handimoona kuti tine zvima technicalities, tine zvima light, tine zvima camera vanoda kuti keep us going on. Join our membership. Munenge muchingosubscribe. Pane subscription ye17 rand, pane 50 rand. Unogona kungotenga airtime. I don't know how you do it, but you just join and pay for a month. Nekuti tichange tichiposta membership only. Tichiposta mavideo ema-members. Mune muchizowana after 2 or 3 days. Asi zvinhu zvakanaka zvetichida kuti munhu wese ange achiona. Saka tokuencourage kuti mujoine ma-members. Then chechipiri ndechekuti ndiri kuda kupromota platform yedu yatiri kutanga yemudzimai wanhasi. How to be confident. Pane madzimai mazhinji asiri confident. Pane madzimai unozati nyaya dzemadzimai dzakawanda ndizongoti kwai murume wangu anyenga, murume wangu wahuramu. Tanita nazvo. I think we have other things to do because varume vasingombofa vakarega kunyenga zvicharamba vachingonyenga. Asi ngati let's isusu tiite self-development, self-improvement. Handiti tichiendera mberi neupenyu, tichiva mudzimai anodika, mudzimai ari feminine, yekuti chero ukasvika pavanhu vanonzira vachiti munhu she's well-mannered, munhu akapfeka zvakanaka. Saka kana muchifarira zvinhu zvakadaro, vose vanofarira tunhu seni so. Aiwa, joinai, bayai button apo musubscribe. Chingosvika 500 tu patatanga kuposta. Ndatenda hangu.